Naisha, kukufonera kana umbodaira foni yangu kwakanaka here? Baby, bho here, inga ndakakuudza wani kuti mahwani chaiwo. Naisha, zvokubva wanyanya kuti zii kudaro here? Bho here amana. Baby, inzwaka, sori hako sha menu yakadrowesa sori sha. Ndiri kuzviziva izvozvo, taura nyaya yako apa chii chiri kunetsa? 36K kani, chiinaiko? Ko muri kurongeiko nevhale yasvika kudai? Sorry baby. Ndanatokanganwa hangu kutaurira kuti tine musangano wedu kuSmazo uri kutanga musi wa13 uchipera musi wa15. Usatombode kunyeba zvako baby. Brother yangu yakatondudza kuti hakuna chinonzi stingyman what. It's just to my plan 20 oda kuti nyima mari apa sha. Iwe, kamuenda nemepo. Chimira unzwe ndikutaurire zvinoenderana newe handete. Handichadanana netumasirenda. Sha, ndakambodanana nekamukamusilenda kanonzi Poshia. Ndakazopinda bhizi umwe musi ndakaona kachidhonzerwa muhovheni nemazipete mazihombe gaya sha. Sha, ndiwakundidaro here nhasi. Munhu wandikada atori rombe zvaro. Uri imbwa wanzwa? Maya shamwari, usade kundishamisirira ka, asi tombori imbwa inini. Plus zvemavhale ezvika izvi, ndezvevanhu vekunana Borodale, Westley, Greendale, Avondale, nekunana Glenlawn. Imimi vanhu vekumbare, Highfields, Chitungwiza, Appleworth, alongside kaGazebo, mutomirira zvenyu independence April yatosvika, uite mushewo ukwane wanzwa. Sha, zvakangofanana izvi. Actually iwe hausi chinchi uri broke. Saka ndakana basa newe. Mina nditofanira friend yangu Tito tiorganize divorce party. Andakana basa newe inini sha. Bho here, hausi wakufarisa here we.